Wandiitisira mameseji. Kama idiri kedu aka. Hello. Okay, bye. No. Nai babati. Madairire rudziko ifoni iwa. Hey, you don't jinsa kudaira foni. Iwa kababati. Mungadera ko muchidi. Saka mamunjia no mumbotora nai muchidaira kudara. Hapana munhu nditaura nai bai. I wrong number. Wrong number was yes uti wrong number yongo ngoti bye. Andi ndandizere number kanditi wrong number. Manga mchimbotora nyedzi idzo ngoti nginginging amazvo ngoti tochiseka. Ndaseka papi maiti mambonzo pane munhu andataura naye ere pane munhu mambonzo kanyaya asi baba dichinyi newewe so kunofonera. Yeah!